vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakarombeswawo nevamwe pasta avo vandainge ndichidanana navo. Pasta ava vainge vari vekuGhana. Ndinogarawo kunoku kuJoburg kuSenton. Ndakarombawo ndichishandisa ropa raamai vangu. Zvandakaudzwa kuti ndige ndichiita napasta ava pandainge ndichifambidzana navo, vakanditi uri munhu anogara achingondikumbira mari at all the times. Unombozviziva here kuti mari inorwadza kuwana? Ndikabva ndati saka unenge uchida kuti ndinge ndichiita sei, ndinge ndichiipiwa naniko mari yacho? Vakabva vanditi I want to show you where I get my money. Vakabva vachizonditora nerimwe zuva vakanditi mukadzi wavo ainge asipo, saka pane zvavainge vachida kundirakidza kumba kwavo. We then drove, tikabva tachizoenda kuSenton uko kwavakazonoburitsa rimwe glass. Vakanditi glass iroro ndo ravainge vachishandisa muchechi mavo. Vakabva vanditi hona. Ndikabva ndatoona kutoti ainge ari mabrothers avo maviri avo vainge vari kuGhana vachitambudzika kuita marombe ekupedzisira, vachingofamba vachingotengesa murodhi apa vachigara mune zvainge zvakaita zvitangwena. Ndikabva ndati ko, iwewe neupfumi hwose uhwo hwauinahwo muno muSouth Africa umbori nedzimba ngani? Because anenge atori nedzimba dzinenge dzinosvika kuma 30 something dzimba dzaakatenga muno muSouth Africa. Ko mari dzaanopiwa nevanhu vekuchechi uye zvekare nemamwe mabusinesses, because iye ane magarage, maservice station. Munofungidzira kuti munhu wekutamba naye iyeye ane mari yakawandisa. Ndikabva ndati unoreva here kuti uri kutadzawo kungobatsirawo mabrothers ako awo awandirakidza paglass kuti vari kutambudzika? Akangoti you must be a fool. Do you think kuti mari iyi yandiinayo imari yekuti ndinongoiwesta here? Ndikati rather than to give me all of this money, wadi kumbotumidzira vana mukoma vako vange vachikwanisawo kuwana mari, because situation yavari mairi inorwadza. Akabva anditi I can see kuti pfungwa dzako dzinoita sekunge dziri too slow mukufunga. Apa ndanga ndichikurakidza kuti ndinge ndichikuonesa kuti pose apo paunenge uchindikumbira mari, it is my brothers those are the ones that do suffer. Apa iwewe unenge uchingoda mari chete, you want to go out, hey, you want to buy clothes, this and that. Ndanga ndichida kukurakidza kuti ona matambudzikiro awo anoita hama dzangu kunyika kwandakabva. Saka kana wondikumbira mari, ziva kuti mari iyoyo inorwadza pose pandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichiiburitsa. Ndakabva ndati it is okay. Saka neniwo ndinokwanisa here kuti ndinge ndichitawo mari se yauinayo? Ko iro glass racho wakamboriwana kupi? Akabva anditi you talk too much and you ask too much, but ndichakubatsira. Akabva achizotanga kundiudza masecrets ake ose uye zvekare zvaainge akawira muSouth Africa. Then ndipo apo paakazoti ainge achida kundirombesa. Pandakaromba mukoma, murume uyo akanditora akaenda neni kuGhana kune imwe village. Takanogara pamba peimwe n'anga. Takagara kwezvimazuva zvakati one day. Pamba ipapo mukoma painge pazere nevanhu vamwe vainge vachibva munyika dzakasiyana siyana but dzeikoko kuWest Africa. Zvino ndakabva ndachizonzi nguva yekuti ndinge ndichizadzikisa mhiko yainge yakwana. Zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita ndezvekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizorara neumwe murume uyo ainge atokidnapwa akapiwa madrugs. Ndaifanira kuti ndinge ndichizorara naye. Akabva achizoradzikwa pasi murume uya, ndikabva ndachizotanga kurara naye, asi iye ainge akatodhakwiswa nemadrugs. Ndokuzadzikisa mhiko kwandakaita. Ndakanzi ndinge ndichidaidza amai vangu. Amai vangu vakauya mukoma, vakabva vanditi kumwana wangu ndozvawasarudza here izvi? Ndikati hongu amai, ndakapiwa banga. Vakabva vapfugama, vainge vava kungochema zvino amai vachiti usandiuraya,
usandiuraya mwanangu. Ndakatora banga riya ndikavabaya mudumbu. Ndo mafiro awo akazoita amai vangu. Amai vakati nerimwe zuva vaenda kunotsvaka huni, hameno kuti vakazvifambisa sei, but vakazongowanikwa varimo mugomo vakabayiwa nechitanda mudumbu. Hameno kuti vakazvifambisa sei, zvimwe kuda vakakwira mumuti ndokubva vachizodonha, but mabayiro awo andakavaita pandainge ndichiri kuGhana ndiwo mafiro zvekare akazoita amai vangu. Ipapo pandainge ndichiri kuGhana, mushure mekunge ndavabaya nebanga, pane zvimwe zvinhu zvakabuda izvo zvakanzi ndivana legion. Zvainge zvakawanda, I think zvainge zvichisvika kuma10. Ndakabva ndachizopiwa chimwe chuma. Chuma ichi chainge chiine mabeads emacolors akasiyana siyana. Ndikanzi ndo chainge chichazondichengetedza kubva kuzvimadhimoni izvozvo zvainge zvichinzi vana legion. Amai vangu ndivo vega vainge vasina chuma, kunyange havo vainge vafa, vakazotanga kudyiwa nazvo zvinhu zvezve, vakadyiwa matumbu avo ose. Ndakazongonzwa vana sekuru vachiti amai apo pavakazoitwa body viewing iya inoitwa semhuri muchiri kumochwari, hanzi vainge vatori negomba mudumbu vasisina matumbu avo, asi sezvisinei vakazongovigwa semunhu ainge afira musango. Zvakangonzi zvimwe kuda maybe vainge vadyiwa nezvipuka zvemusango zvakangodya matumbu avo chete. So after tapedza kudaro ndo pandakabva ndachizoendeswa kune imwe room. Kurumu ikoko ndakabva ndachizoudzwa kuti kweupenyu hwangu hwose ndaifanira kuti ndinge ndichizoti kana ndiine murume wandinenge ndichifambidzana naye, murume uyu ndinofanira kuti ndinge ndichizomudyisa ropa rangu rekumaperiods. So zvandinoita ndezvekuti apo pandinenge ndiri kumaperiods ndinotora mapads avo andinenge ndachinja ndobva ndachizomachengeta. Kana auya kumba kwangu ndinomasoka ndomaisa mumvura, ndoshandisa mvura yacho iyoyo kuti ndinge ndichizobika zvokudya. Apa handitendedzwi kuti ndinge ndichisema pandinenge ndava kudya naye, then ndo zvinozoita kuti munhu iyeye ange achizondipa mari. Uye zvekare ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndige ndichizokoka mweya wenhamo, shavi reurombe mumhuri. Saka izvezvi ndichitaura kudai, hanzvadzi dzangu dzinotambudzika. Nditori neimwe hanzvadzi yangu uyo anogara kuHillbrow uko, ava kutoita zvechingochani because anoita zvemadrugs. Anotorarwa nevamwe varume maNigerians ikoko kuHillbrow nekuda kwekuti akazoitawo zvemadrugs, but ishavi racho iroro reurombe rinomuteverera. Ndakanzi ndinofanira kuti ndige ndichizokoka mweya wacho iwoyo kuitira kuti pasazowana uyo anosimudza musoro, nekuti kana dzinza rose rikazongova dzinza remarombe, ndianiko angazowana mukana wekuti ange achiti ngatimbofambei tinge tichiona kuti chiko chiri kukonzeresa kuti zvinhu zvinge zvichioma seizvi. Uye ndine umwe mukomana wandakambosangana naye wemuno muSouth Africa wandakazotanga kufambidzana naye. Murume uyu paakandipfimba ndakamuudza kuti ndainge ndiri munhu ainge ari very complicated, ndainge ndisingadi kudanana nemunhu aizondirwadzisa. Iye pandiri ainge akatageta mari yangu, ndainge ndisina hangu basa nazvo kuti ange achipota achindidya mari, as long as aisazodanana nevamwe vanhukadzi ndainge ndisina kana basa nazvo. Asi mistake yaakazoita ndeyekuti akabva achizotanga kushandisa mari yangu achipa vamwe vasikana vachienda kumugroove. When I found out kuti ndozva ainge achiita, ndakamupa warning ndikati aisafanira kuti ange achizongoramba achiita saizvozvo nekuti aikwanisa kuzonditsamwisa. Akandiona sekunge ndainge ndiri munhu ainge akapusa, akaramba achingoita saizvozvo achienda nevasikana vake kumugroove until the day randakazotsamwa. Musi wacho iwoyo ndakatodriva ndikatoenda kulocation waainge achigara. Ndainge ndiine ivhu rekumakova iro randainge ndakakanga, randakasvika ndikamwaya pamba pavo ndokubva amai vake vazotanga kurwara. Amai vacho vakati vatanga kurwara vakabva vazofa, asi sandizvo zvainge zvichifanira kuti zvinge zvichizoitika.
ndakazotanga kuona chipoko chavo. Izvo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizoinitiata umwewo musikana uyu ndakangomunhongawo muJoburg mukoma. Akandibvunza madirections, ainge achida kuenda kune imwe pep, ndokubva ndamupa madirections aya. Akabva achizotanga kufamba achienda kupep kuya, ainge aine kamwana kake kaainge akabereka. Then ndo pandakabva ndachizongorangarira kuti paya pandainge ndakambofonera pastor ndichivaudza kuti ndainge ndichishungurudziwa nechipoko. Vakati zvainge zvisinganetse pavainge vachazodzoka kuno kuSouth Africa, because vainge vari kuBrazil for a vacation. Panguva yacho iyoyo painge pachazodiwa mwana mucheche, tobva tachizomushandisa, toshandisa mweya wake kudzinga mweya wacho iwoyo wechipoko chainge chichindinetsa. Ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizomuinitiata musikana uyu, but ndakazomuudza hangu mushure mekunge ndambomupa mari. Ndakamumhanyira ndikabva ndatanga kutaura naye ndikati ndotongoenda newe kupep because kunoku kune mbavha. Anyway, uri kutsvakei kupep? Akabva andiudza kuti ainge asitomborina kana mari, ainge achida kutongotenga ukapeki kadiki kemapampa. Takaenda kuya ndokubva ndachizomutengera mapampa, ndokubva ndachizomubvunza kuti ainge achigara kupi. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichitsvakawo munhu anokwanisa kundiklinira uye zvekare nekuzongondishandira as a maid in general. Akabva ati she was willing to do that, but aida kutanga audza murume wake. So when I was driving with her, ndichienda naye kulocation kwaanogara mukoma, ndakabva ndachizotanga kunamata mumwoyo mangu. Ndikabva ndazotextera vamufundisi vaya ndikavaudza kuti ndainge ndawana someone who could assist me, but ainge aine murume. Ndainge ndichida kuti ange achiramba murume wake ange achizouya achizogara neni. Ndo zvakazoitika. Usiku akazondifonera achichema achindiudza kuti ainge atiza murume, nekuti murume wacho ainge achiita sekunge munhu akagarwa. Hanzi akangobva kubhawa akadhakwa, ndokubva abvunza kuti kuwabikei. Iye akabva amuudza kuti mumba vainge musina kana chikafu, sezvo iye ainge asina kutenga chikafu, achingopedzera mari yake kusunuka nekumahure. Ndokubva ati ndinokurova. Iye akangonhonga mwana ndokubva abuda panze achitiza. Murume wacho akabva ati kana ukabuda gedhi usazodzoka. Ndikamuti no, it is okay my dear, pauri pari safe here? Akati hongu. Ndakazoenda ndikanomutora ndikadzoka naye kumba kwangu. I then waited for about 2 days ndichimurakidza another type of a lifestyle yainge asina kana kumbogara akararama, zvekuti by the time pandakazomuudza kuti ininiwo ndakaromba hana kana kumbovhunduka, akabva ati sisi kana makanditarisa munoti izvozvo handina kugara ndakazviona here kuti mimi there is something about you. Ndakangofila kuti munenge mune zvinhu zvamunoshandisa chete zvinokupai mari, but handitomborina kana basa nazvo, musambondityira because zviri nani ndezvipi naisisi kutambudzika sematambudzikiro andanga ndichiita nelife yamuri kurarama izvezvizvi munganzi muri munhari bed here nekundibatsira kwose uko kwamaita sisi. It's not an easy thing kuti apa uri kuyamwisa, apa uri kutambudzika, huna kana chikafu, kuona mwana wako achichema because mukaka unenge wava kusabuda. So chiri nani ndechipi? Ndakabva ndatoona kuti ndainge ndatowana the perfect candidate. Ndakabva ndachizomuudzawo marombero awo andainge ndakaita through pastor vaya. Akabva anditi it is okay. Takazovamirira kuzonosvika vachizodzoka pastor vaya. Mushure mekunge vadzoka ndo pavakabva vachizoenda nesu kumba kweumwewo Munigerian uyu is more like a priest, ane altar mumba make. Saka mumba make imomo muroom mune altar mutori coffin iroro anoti ndo raanoshandisa kana achida kucommunicata. Iye anongoti this other god vekunigeria. Saka takaenda kuya iye ainge ari kumaperiods, inini ndainge ndakasobva kumaperiods, ndainge ndiine maused sanitary pads angu. Tikaenda nawo tikabva tachizopa priest vaya ndo mubhadharo wacho iwoyo, havadi mari, vanongoda ropa chetere kumaperiods nezvimwewo zvavanenge vakuudza kuti unofanira kuti unge uchizoita seizvi kana kuri kunzi unenge uine murume waunenge uchifambidzana naye uyo anenge aine chipo chinenge chiri paari. Saka vanokuudza kana kukupa mishonga yekuti kana ukazoishandisa paya pakuzonorara naye uchigadzira masexual spiritual covenants zvinozoita kuti
ange achizoluza chipo chake chobva chaenda kwavari. Saka vanenge vaine masimba akawanda, vanotoshandisa zvipo zvevanhu kuti vange vachiwana maspiritual powers. So musikana uyu, that was when she was initiated, ainge agara akatoudzwa kuti initiation yake it was because of me, sezvo iniwo ndainge ndiine chipoko chainge chichindinetsa, she was supposed to assist me. Akabva abvuma. Mwana uyu akabva achizoradzikwa pamusoro pecoffin, akachema mwana kusvika anyarara kuti zii. Ndikatofunga kuti zvimwe kuda mwana ainge afa. Ndopaakabva achizopiwa banga, but banga iri rainge risiri normal banga, raitova bangawo zvaro chingori chimuti chainge chakavezwa kuita sekunge ibanga. Ndokubva anzi ange achiita sekunge ari kubaya mwana. Akati achidai achiita sekunge ari kubaya mwana, mwana ndokubva atotanga kutobleeda. Ropa rakabuda ipapo rakazadza kamwe kahari kainge kari kadiki. Then kahari kaya kainge kaine ropa akanyangarika. Ndipo apo pakazodaidzwa chipoko chavatezvara vangu chikabva chachizouya. Chipoko chechiya chakabvunzwa kuti chainge chichidei kubva kwandiri. Then vakabva vati sezvo ndirini ndainge ndakavauraya, vainge vachida kundiurayawo. Zvikabva zvanzi izvozvo zviko, uye zvekare ivo kana vainge vachida ropa rangu, painge paine ropa rekamwana kacheche. Vakabva vaudzwa kuti uyo ainge akabata mweya wavo ndiye watainge tichishandira, aikwanisa kuparadza mweya wavo. Vakabva vachizonwa ropa iri vachirinwa. Handizivi kuti vainge vachirinwa richibva pai, asi ndakatoona malips avo azara neropa. Ndokubva vachizonyangarika. Kubva musi iwoyo kusvika pari nhasi handina kana kuzombogara ndakaona chipoko chavo zvekare. Nyaya yazongondiudzawo pano ndeyekuti musikana uyu ane dzimwe nguva dzekuti anomboita achirasika pfungwa. Iniwo wacho handichazivi kuti ndoita sei naye. Vamufundisi vaya vakati mumhuri mavo mune munhu ari kufamba in secret, ari kukonzeresa kuti zvinhu zvake zvisanyatsokufamba zvakanaka. Kana mari yaainge achifanira kuti dai akaita, mari iyoyo haasati akwanisa kuiita. Ndiyo nyaya yangu yandiinayo mukoma. Kana mukapostawo ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndakarombawo nekuda kwekuti ndainge ndiri desperate. Chokwadi chandingoda kungokuudzai ndechekuti hakuna munhu anoromba nekuda kwekuti anenge achida. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi iniwo ndakaromba ende hakuna munhu anoromba nekuda kwekuti anenge achida. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi nyaya iripo ndeyekuti musikana uyu wandaka initiator iye ava kupenga. Saka handichazivi kuti ndoita sei naye. Ivo vanoti vanogara naye musikana uyu, saka dzimwe nguva vanotoita zvokutomusunga vobva vamuvharira mune imwe room. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri kudanana nemurume wemunhu. Kana kuri kunzi ndikamupa mupfuwira, ndinganzi ndinenge ndakanganisa here, because I just discovered kuti ndava nepamuviri pake. Ndinotya kuzomutorerwa. As for me and the wife, takambotukana zvedu. But what I like about her, munhu wekuti haana hasha, she is always cool. Kunyangwe ipapo paakafind out kuti ndini ndinombopota ndichigara nemurume wake apo paanenge achinyepa kuti ari kubasa, akatoti it is fine, at least now ndava kuziva. Hana yangu haina kugadzikana mukoma. Ndakabva mukutaura nevamwe amai guru vangu. Ivo vakati vanokwanisa kundibatsira. So I don't know kuti ndoita sei. Vakanditi paunouya kumusha ende ipapa pamandays passport pangu ava kuda kunopera. Ndinowanzo kuti kana passport yangu mazuva akapera ndomboenda ndonogara kumba zve about 2 weeks or so. Saka vakati paunouya kumba ndinokuitira plan. Handizivi kuti ndoita sei. Pandiri kuenda kumusha ndonopiwa here mushonga womupfuwira kana kuti ndongoita true love, ndomirira true love. But mazuva ano mukoma, sezvandakuudzai kuti murume wemunhu, kunyangwe iye achizondipfimba ndaitozviziva kuti murume wemunhu, ndikamuda akadaro because kunzoku kwakaoma.
varume vekuti vanokwanisa kukuchengeta vashoma. Saka madiro avo andakamuita ndinotya kuti umwe mukadzi anozongomudawo saizvozvo, otomudza kutoti ndine umwe munhu wangu wandinaye kusaidi zvekare nemudzimai wangu, ko kana munhu iye akabvuma ndozoita sei? Because ndiye anotondipawo mari yekubhadhara rent everything, handishandi, haadi kuti ndike ndichishanda. Saka munhu akadai so haakodzeri here kuti anga achidyiswa? Anochengeta mukadzi anotichengetera vabereki vangu. Please help me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndiri small house but handiri kuti anga achizoita imwe small house. Zvinofanira kungogomera pandiri pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.